nomukadzi wako newife yako? Hai, pamusoro yechangamizi kuti guguro iye nongoti ndingoribudisa nekuti pamusoro pazvomatonga nyaya yechangamire pakazondasvika kumba ndakawanika pane bepa rimwe rakauya kukoti chindisunga nyaya yeinterdict, stop interdict. Ngoti dai takange takataurirana hari achiti mukadzi wangu ari kundidawo taikwanisa kutaurana but arikuramba achidata akatiramba achida kusungiswa basa ndichakwanisa kuenda ndoramba ndiri mumakoti saka kutaurana kwacho kwanetsa saka ndokuramba chingobudisa guguro rangu rechangamire. Wanzwa zvataura here murume ari padhuze newo? Pana pakandi yakanyonzi please to take court notice that court application for any interdict. Ndizvozvo? Ndizvozvo. Kwava ndiani vako? Nditete vangu. Tete? Vataure katete kuti mwana unyanya chabuda. Handisi gupu racho unaro? Guri tsakaumba ndiwo kutaura kuti ipatete vanogona kutambira vachichengeta mari vakazoshandisa kutenga sipa. Tete neguku riri randakapiwa nemwana yekutanga rangodheri mara yandichava. Mira. Toda kupasa zvinhu zvimwe chimwe chete. Toda kubvunza takandabvunza. Iwe murume uri kumuda here? Murume uri kumuda. Right. Sei ndabvunza iwo. Pataurika nyaya yekuti gupuro renyu randakapiwa nomukadzi kwekutanga. Wanzwa zvataura? Saka tiri kuti rako iwe tora rako. Andina mbomupa ina ndachandotora nokuti handakumupa. Alright. Uyo ati ari kubuda iwe chimuramba. Ndiwo kuti auchabuda uyo ati anobuda. Murambe. Saka tinoshipisha tichataura. Pamusoro mama. Inapa ndokumbira kuti abvisa gupuro nhasi. Asi uyu murume uyu akandishora. Akandisema achigara naye mumba, akabuda akagara murume yake, akarara pasofa, akabva, akanorora mukadzi ndichiripo ndinaye asati ane pagupuro. Saka ndoti andiripe mombe 2 yekuti sema iyi kundisiya ndiri mumba chinorara mudhaini nekurara musipeya mevana. Anditi akandisiya akanotora mukadzi, akatogara nemukadzi uyu asati andiudza sanhasi kundipa gupuro iyi. Saka gupuro iyi isati anatsoritambira, ndoda mombe dzangu 2 apa. Kutambira gupuro asi kuramba gupuro rake. Mudzi. Ndikuda mombe 2 shamwari. Kundisema kwakandiita handinewo usati wandiudza kuti wandikadzi. Mombe dzangu gupuro iyi tochitambira. Vabereki vangu chiriona. Kana pasina izvozvo hapana kuramba ndatoenda tese kumba kwakogara. Kutaura kuti hanzi kurambana kawo. Ndakarora ndisina mumwe mukadzi tatosiyana. Mwaratidza kuti isoda dzakatakangira idzi. Mukadzi uyu takasiyana ainge atindirova pamasingadya titrenda kumuuraya. Kutomubva kwandakaita kutotsvaga assistant because ndaipesa ndatofa ndiri pamacho. Ndoenda kukoti kuchemera koti ikandiona bosi anga muterera pamberi pevana vakushaya timiro vataona vanhu vari kunetsana. Koti kupfekedzwa pamberi pevana. Kupfekedzwa kubata kubvarura papeti vana kusara ndisina kupfeka. Koti ikazvipawo pisoda musazviita pamberi pevana izvi zvakanyorwa kuno zvaaindiita. Akatipa gukuro raaramba iri tete avaripo vaita zvakanaka musuyo vanga vasipo nhasi varipo. Vanoziva gukuro chiri kanzura sei chiri kanzura. Nhasi mukadzi wako ataura pamberi pedare kuti murume wangu tete ndinovada. Iwewe kwati ukadzi handimuite se handimude gukuro hatina re1 hatina mairi tine 1. Iwe ndwara tine maintenance ndandokubhadhara futi pamusoro pazvo. Yavakaklema kukoti kuchengeta vana vangu. Ndagai ndikuudzai mese makagara. Misha yamunenge muinayo zvakanaka kuidestroy. But zvimwe zvacho munofanira kurangarira kuti izvi zvese zvemapepa zvisekendisana kukoti izvi hazvina chimiro pamberi paMwari. Vanhu mukatadzira vanogara pasi motaura in house mopedza nyaya dzenyu kudare kwamambo kwakanaka. But chazviri kuita ndechekuti vana vamo mukabereka munowana vangani? Vashani maspoira vana upenyu. Vana vaenda musango. Muri kuona mwana watatonga patitaura kuti 14 years. Akutera akaenda kumaperiod. Nguva isati yakwana kuti ada varume. Vana ivo venyu ndo zvavachaita. Chikonzero vanenge vasina pavanyatsokunzwisisana pane management yakanaka pavabereki. Muri kugadzira dambudziko mudzimba dzenyu kuchaya nokurusa double kick. Ndakagara naye 17 years mukadzi. Ndakasosara ndisina kupfeka 17 years akandipisira hembe. Kupisa hembe kuti marasha.
akapisa embongo aita mukadzi Ndakandisina changamire. ndizvozvo changamire Ndakandisina. nyaya yakatoti tinetsane munhu wangu nyaya yemakadzi ye kuti mukoma ake akamusapota nyaya yemukadzi ye akatoti mukadzi uyu ndiye mukadzi chaiwe hasi mukadzi ndo zvakatipa kuti andiendere protection nawe aikuti hausi mukadzi yacho hauno zvinenge ameno pamwe akaona zvinenge zvakandarika inini nokuti inini akatondishora akaona murume akumuiza bedroom akurara mupasofa ndichienda ndichinomuti nai muwetera areka bedroom mangwana oenda unonitaura kune shamwari dzake kuti nhasi arara pungwa achitikumbira regerero pungwe hamei chitikumbira regerero atinongoida kuti munhu wako tidzokedza ndigarisana noti yanga awana kamukadzi achingobva pamba anomboita mazuva akutogara nemukadzi mwana kuchienda yakati yazondudza kuti mama dhedha kutogara nemukadzi kumba kwaugaro ndotogara nemukadzi kanzi atobva pamba akatakura mambo fuka musoroi ndoda kuti andidzosere magumbezi anga ari kufuga izvo nemukadzi uyu ndiangwe pamubhedha pangu ini magumbezi mashitsi kapeti mapoto mapleti ndokuti achidzosere kana sinodzosera zvinhu zvangu nhasi ndibva pano kuba kwake naye kuri mukadzi ye tinofuga tese magumbezi ya mota yangu yandikuuya mota takatenga tisi takamuona sina chinhu chirapasi takashanda takatenga mota takavaka imba interdect yakuburisa ende yekutoti ada kutotengesa imba uyu anotengesa imba tajene mukadzi motikari yemukadzi everyday ndianenge ari mumota imomo ini kufamba netsoka ari pamother city ari pamother city everyday anenge andi pamotikari ini ndofamba nevana ndematwins ma3 years ndibata munhu hani kumwe kumusana ndifamba netsoka amedhema ndoagara mai pastering ini ndimajanzi aiwa motikari noti inini ndakashanda mari takatenga motikari ini arisingambikire nesingarena mutemo zvavo unonoti ndizvo zvopoita kwezai saka ndazvinzwa kuri kuti kudii nemukadzi adzina ana mama ndida magumbezi angu ndikuda zvinhu zvangu zvese nhasi ndotambira kurambiwa sikuramba kurambiwa pamusoro ichangamire kana titi vakuda zvinhu zvavo 7 years saka ini handina changu chandikuti changu gumbeza 1 gumbeza kapeti anzi gumbezi ituma gumbezi ati yemashitsi echi kwende kamudzinga iri pamba kwende kamudzinga iri pamba kuti asitakura zvinhu zvanga buda ndanga ane mukadzi uyu kawachienda pane mukadzi anofadzana kana zvinhu zvawatenge zvinyowani akatofadzana nemagumbezi angu ini pamusoro ichangamire mukadzi ari kutaurwa munin'ina mwana wamun'ina waambuya ndonyaya yakanetsa kuti zvaari kutaura pane zvavataura chokwadi vatezvara vakatotunzira mukadzi yekuti auye pamba pangu mukoma wangu akamuramba kuti zvaari kutaura zvanhasi zvingava nitauri pamberi pamwari babati taurai chokwadi taurai chokwadi taurai chokwadi zvamakaita zvese mutaurai chokwadi pamberi pamwari tiitete uyu murume uyu akagara nemuzukuru wedu wapisirana hembe ininofonera kuti tende uyamone zvaitikakumba ini ndabva ndaenda zveshuwa ndabva ndayamutarise chidota rehembe dzatase dzapiswa ini ndabva ndaenda kutarisa dota reri ndabva ndati tinokumbira ruregerero uyu ndakamupopotera muzukuru wangu akati tete ndakanganisa nanga ndakagombuka ndabva ndati murume wedu tichabhisa mari sisi kwaukama hwedu toenda mutauni wondosarudza hembe dzetsi dzauri kuda togobhadhara ndisu baba mukuru wake wakataura kuti mari iyoyo musabhadhari zichandobhadharwa kupi kudare ndomatauriro wakaita ndakakupa igubhure rini awonobvura pagubhuro chimbobudai panze mese zvedu nyaya yedu maiona zvayakaita paparadza musha womwana wenyu ndouyu baba mukoma wacho mazviona ndonyoka chaari kugara pabhengi hatisi kuchiona mazviona ndiye yaari kutiramba nayo mazvinzwa ndonyoka saka zvino zvisinei iye mudhara guruve nevarume vaviri endai mopedza kutaura nyaya yepanze pasina nyaya chandongokuudzai ndechekuti vana vaakabereka pano haakwanisa kubva pasitendi anogara kana zvanetsa kuti ndokubatsirai mambo vanokubatsirai vana ivavo havana kwanokwanisa kuvachengetara saka endai mboita discussion panze kozi hapasina nyaya ngekusenzwa nomurume wangu ndofunga mziye taiverenga tainyora saka muchanzwa mamiriro yakati amziye yacho kuti yakamira sei kana ndakutumai panze kuda kuti munzwe mziye taurai kuti matonga kuti zvakati mziye vawirira kuti mziye yangu dzinoida ndo mziye yangu acha kuti pamuinzwa kuti mziye yacho yakamira sei handina chandinonzwavawirirana here vawirirana saka chabuda chi saka apedzisa chiti mudziyo yangu ndikuida nhasi bokozi yakatakura yakatoenda kumukadzi mudiki iwe upe mudziyo yake hapana nhomba mudziyo chayo yemumba yese yakatadzisa
yedi mbayese akadisa isasiwa nehembe dzangu takabvisa kaatatiye chidamu iyi nyaya yehembe yakaramba taida kutomubhadhara. Nyaya dzesichisira kwandiri. Iyi ndio mudziyo yenyu yese. Iyi ndio mudziyo yangu yemumba yandinayo inini. Iye ada kuparadza zvandinazvo mumba kuti tishiyana ende nazvo mukadzi wake. Iye akatakura zvinhu kuti ndizvo zvandiri kuda zvidzoka ndazvo zvati kushiyana naye zvinhu ndezvevana vangu. Zvandinazvo naye ndezvevana. Iye andakatenga zvimwe kudhara ikoko nemukadzi. Zvaakatakura mumba mangu kuti zvandiri kutoti adzose. Izvi zvandinazvo zvevana uye ada kuparadza zviite zvinhu zvandinazvo inini zvevana. Saka akaparadza zvinhu zvevana. midziyo iyi yanyoreswa ndeyakatorwa nomurume achienda nayo kumukadzi mudiki asi zvavakashanda vese hamusati mazvishera ndikuona kuti pari kuita mistake uyo akangotakura zvinhu ndobvaida nazvo mukadzi akasatira zvimwe uyo achitakura zvezvimwe inoreva kuti dare rinofanira kutanga ravashera zvinhu munhu woziva zvake zvazviri kuita manje ndoda kutaura nemi muri kutaura nyaya yekutanga mashiya zvinhu mambonzwa here namba inovanawo ane vana 5 anonovachengetera kuvana anyoresa pano kuti ndoda kukumbira kuna mambo kuti imba ndipiwe imba nemapepa yaupa ndichengete vana ndisari pamba pangu asi motokari nezvimweni mapepa yaupandiga zvidzoka nemapureti angu zvaakatakura ndikukumbira mambo andivatire zvidzoke kuma kana achitamba upenyu mutsva nomukadzi wake kudiki zvaazvinowana nyaya iri apa ndikuona inyaya yedivorce kani manzwa vanhu kana vachirambana panorwadziwa panodzimba muri kunyatsonzwisa saka ezvinezvi hamukwanisa kuita distribution nyaya yekusheya mapiso sei ndichiti hamukwanisa kusheya zvinezvi munyatsozvinzwisa pepa raamboburitsawo rati stop interdict kana achita nyaya yeinterdict pachirungu inoita kuti misa zvese zvaurikuita se zvaurikuita muri kuzviziva zvatokutaura ndozvairi kureva chireva kuti iri kurambidzawo kuita zvese zvaanoda kuita munzwa nawo totarisa vana kuti vana pavano vanodzimba vakaita se ini ndaifungidzira kuti panguva ina hatisati akuita zvokusheya midziyo yavo sei ndichidaro totarisa kwatiri kuenda nokwatiri kudzoka tiri kuenda ndaifungidzira kuti uyu ngaambonogara uyu malisti yemidziyo taiona anofanira kuzotisira rimwe ratosara napo tovapa nguva yekuzodzoka kwete nhasi kana kutovapa otherwise tovada musi wa8 bhozi mukati menyaya idzodzo mune zvimwe zvichabuda hapana chiri raitika vanodzoka musi wa8 bhozi sei ndichidaro iwe tikakwesha apa nichishamba panoperera ngandibvunzewo panoperera paukambotema hunu uchiisa moto pano pakapera maoko yanopera ine kushanda tapindura tozotaura toya munoya musi wa8 pamwe ndopandogona ndakufunga kushera rozi pamuchatomboita nazvo asi ndiri kuti inini musiye agare novana vake mbosiyai zvakadaro vana vako ndivakasimasipoera vana upenyu ndaifunidza kuti tichataura kusvika vanhu vawirirana vana ndovamaisa ende vana ivo vachaita chihure vachashaya munhu anochengeta bhozi mune musina rudo navo kuti hamusi kusheya mudziyo dzazvinzi uyo ari kunzi akatakura mimwe midziyo anonodzorera chete ngaadzorera asiye zviriko chete ingati manzwa here panda sei imi hamunonoka kuona pandasvika imi manzwa pandataura here pandapindura ndichiti maoko aya anopera here uyo anga asina kuzonzwisisa manje kuti atakure zvindesei manzwa here pandataura inodzorera haukuri kushanda here kwosaka wai uchita zvisina basa mupenyu zvake maoko aya akasenza nezvo ndi anongosenza ende opa zvinhu zvake zvisina kana kupopota neinoponyu zvakwewo ogara nomana pamba paugara ipa wachinzwa you are free mambo vakutendera izvozvo dismiss next case anzi